Manofara here, zvitorang ndinonzi Fortune, ndinokuganisai zvakare kuchanel yangu. Nhasi tiri kukohwa chibage chakaoma. Remember video yandakambokuratidzai pandakadyara and three sisters garden. Pesa apa tanga tichidya chibage chimbishi chandingati chinyoro chisina kuoma asi zvino zvichaoma saka tava kuchikohwa kuti tikwanise kuchengeteka. Nechibage chakaoma tinokwanisa kugadzira hupfu manhuchu kana mandiri. Mwanasikana wangu mudiki ari kugadzira chibage kuti chikwanise kuoma iyezve nekuti chichengeteke zvakanaka. Chibage tichachiomesa nezuva ndokuti chinyatso kuoma zvakanakisa tobva tachichengeta pakanaka tozochishandisa nguva inoteera. Wedi wee, mova nenguva yakanaka.